Hi guys, it's your girl Mabrijo, aka Chibage. I'm the hottest lady in Zimbabwe right now. Not Zana Lumi. Vane mazama anenge mabaluma. Mazama wakafuridzirwa mweya anenge mabaluma ndefeki. Lumuka misa pamota atogona kufuridza mota anona nauka akapisa imba isi. Ine I'm the hottest lady, even ana Hillary Makaya vanotozviziva kuti Mabrijo anopisa. So ndoda kungotaura kuti Lumi wenyu uyu Lumi wenyu ane ganda replastic uyu Lumi wenyu. Pandiri kudongotsamwa chete ndiri kubatidza mechisi. Lumano Vatova, Lumina Michael Jackson, Mango Panana. And the hottest maid in Africa. And the hottest, look at me. Refresh. Little refresh. Ganda Rangi, you got your name is a Mushandoto Batamoto. Lumina Michael Jackson, we fake wheel. Abandoned Nagana, and Dogwood, Popo.